pano kana usi. Mata. Mata nanti tore volume. Mata panapa ndoda kuvunza kuti pane function ye. Muchireve. Ndichireve pabawa. Pane muchato. Pane crusade. Pane birthday party. Ha? Noiziya muri kuita panapa madha ndeye kuti chi? Muri kuzama kurira kuprova kuti chi? Isusu kana tiri panapa tinenge tichiti takazorota pfungwa dzedu. Kana muchiona tiri panapa takatora masikati machena. Asi kana mauro adhindindi inobuda nemba menyu inopinda nemudzimba dzedu yosvika neku next door kusvika kumashops uko. Makuzama kurira kuti chi nhema. Amerudo mune miedzo ere? Mune miedzo ere? Imimi neni ndikandikuye uchidzei pamwe muchaziva. Imimi neni tese tiri maroja panapa. Zvisinei kuti mimi henyu muri senior roja. Munozvita unge muridzi wepamba pano asi hamusi. All right. Handiti matonzwa musiyano wamazvozvi pamega kuti zvisinei muri senior roja. Zvichireva kuti I'm the second, the queen of the house. Maruda mutaurirane nenini. Amutaurirane neni regai kundivhengedzerera zvamuri kuita. Muri kuzvinzwa. Ndikatsamwa mundide futi. Hamuni muchindidisturba inini mumba mandobhadhare rent. Hamundidzikisire volume inini. Muri kunzwa. You are going too far. Kakawanda sereke muchindigedaidza panapa. Mother, ina handina kuramba kuti muridze radio yenyu. Asi inini ndati mother ridzirai imba menyu zvinonzwikwa nemba menyu. Japreza hakuna asingamuzivi. Tese tinomuziva. Kusamuridza zvinoreva kuti tiri lamboresta. Imimi muridzire imba menyu. Ndakara ndiri kuridzira chapresa mumba mangu. Imimi ndiye munoridzawo mumba menyu chapresa. Kana zvakubuda neku next door mother ndopatisiri. Handina mashoko nemini. Yakoitufa chasana chakurovai. Mother, kana mune muchiziva kuti munozvipika stereke dzokari. Dai pari pama pangu apaigara maroja akaita seaya.